mauro nekundishungurudza unoda kuripa nemombe mbiri uya nembo dzako chitupa nemari yedare ari kugara muSthembile nematope emamvura atara kuna Peter nemapota. Sthembile. Cara, vou parar para pasi. Assim nós temos isso. Olha só. Amsore mazima ngulu mazishisa ma. Amsore imam mazishisa mambo cheze. Kutana ndoti makadini. No, Sthembile. Ndikuti kuti Peter nyamapota akandivuma ngulu. Mushure makunge parongwanya dzemakuwa dzanzireso matombo story. Taita urongwa ihoho. Takagadzira zvinhu zvemene zvakanaka. Tapedza zvare kuzokutakura kuseri kunomaira. Baba mukuru wakuru wakabvunza mubvunzo kuti ndiani akawakira nguva iri akaisa simenti. Wandiswa nguva ari pepo bwabvunzwa zvanzi hatizvizivi. Baba mukuru Peter bwatizvonii ndi murume wake akaisa akawaka nguva iri isiswa mutisibo. Zvadare izvozvo zvamwakanga wachitozviziva namegwisa wangu waziva nguva anobva matsamba nenewe mushando rachairman wakanga watoudzwa kuti guva roda kuvakwa ndinga pane 17 years zvinhu ndizvo zvaitwa. Saka zvapera kudaro ndobva urongwa bva waitwa ese bva wapera kudaro mangwana kusini tamukira kuti tiende kunomaira guva riya. Baba mukuru wakabvunzwa kuti akaisa guva iri ndiani akaisa matombo akudari murume wangu. Ndibva ndabvunzwa ndati zvakaitwa kare asi pane makore akawanda pasi tisina kutarisira zvinhu zvakadaro zvingaita sezvinazobvunzwa nokuti kune mwana wababa mukuru akatozoshaika vanhu vakauya panhamo vakaita mwana iye hapana chakanga chakabvunzwa. Saka zvadaro zvinhu baba mukuru Peter wakabva wasimba wachipopota wakati mukutochengeta muroi muno wane chawakaita chawakaisa mushonga paguva iroro nokuti kana munhu achoka guva ari ega iye nemurume wake zvikutaridza kuti pane uroi hurimo mukati. Simukai ndese tiende kudare tinotongana kumba ndobva tasimba vanhu vatapira motikari kumba kwangu vataenda kumba kwababa mukuru Peter iwapo. Ndobva dare rataurwa kudaro masoko akanga achingobuda ane uremu achingotaurwa ari mumwe ndakanyarara zvangu. Saka tadaro zvozongofamba kwenguva mangwana achikuseni ndisati taenda kuseni murume wangu akabva afonera ari kubasa ndikanzi iwewe titaura kuti goka zvavisa sei tuise uwake uise simende wega. Ndikanzi mukoma inga baba mukuru baba trust waripo vanhu vakaita bhilda ina ndigoni kuwaka nataura handigoni ndakatowaka newe musha hawako here ipapo. Bamukuru waibva wabvunzwa bva ati ina handizvizivi. Saka kuti handizviziko zvanzi ngatichitoronga nyaya yekufamba tiende kun'anga. Ndobva tafamba musi wa15 kuseni tabvisa mari ndatobvisa dhizi handisina mari tikaya kun'anga kwanonzi ino kumangwendi. Ndobva takaya kumagama tasvika ikobva tamiswa mudzepeti zvanzi hakune makore vanhu vanoda kuiswa kumiswa tii waitika kudhakwa vatadhakwa tiri paya zvanzi motarisa musoro pamusoro pekore magetsi takasava kumusoro pekore magetsi rena hapacha takaona papi tagara kudaro nyaya yakasvika pakupera utiri ipapo zvanzi nawanganga wayo chandaona inina apa ndikuti mese munodzodzwa makadaro ndaura kuti hamba muchena nokuti vamwe maitsika mishale yemapostori vamwe maitwa zvemushonga saka ndinozobuda kuti muri panapa asi rinozoitwa December ipapa ngari musi wa15 ndinozodzwa December. Saka December ndichira wakazoronga remusi wa4 inini ndakandine vanhu vekuchechi vanga wabva kubhindura vekuzayota zvandine vanhu 26 vanga uya manyika ida kuparidza zviko pakusini. Saka ndakatotaura tichonga musangano wevillage kuti inini handisikwanisa kuenda ndoda kuti ndine program ndinowainzwa ari pamba. Saka ivo vakasimuka bamukuru Peter neimwe nefamily vakauya pamangwende ikoko zuva remusi wa4 December vakasvika ikoko vakamisa mudzipete murume wangu nemwana wekugona havana kumwa mudzipete iwoyo. Ndobva patanga kutiva matare iyayo aikamata vanhu vadhakwa nemudzipete. Bamukuru Peter vakaenderera mberi vachitaura kuti manini masarire chigumu chaiko masarire chigumu chamasarira kuziva kuti kunoku chichabata nyoka yenyu kunoku yamuri kupa maspageti makabika sadza nemushonga mukaisa mufodya yangu kuti tadze kurima. Ndikaenda kuSouth Africa mukandibata mukanyora mabhodhoro mazita evana vangu mubhodhoro akanhwa nemukomana wemombe kugomo pakaita 2 years ndakachengeta bhodhoro iroro mune mazita makanyora mubhodhoro iroro. Saka masarira izvozvo kuti kunoku muri muroi vakataura rumongo vakatizoti ndiri kutaura vakatora audio iyoyo vakaisa mufoni vakaisa mufoni kudaro wabuda mudzekete wapera padare iroro vakaendera mberi nokutaura zita rangu vapedza kutaura zita rangu iroro vakazoisa futi audio mufoni musi wa4 musi wa5 December iyoyo wakuita kuuya vasa audio nanzi tabata mai kuti tawabata kuti ndiye muroi ndiye ari kuratidza dzinza renyu munorwa iyeye akuita zvakawanda musha medu.
saka ndopa ndakanzwa soko iro ndanzwa soko iro ndakarwadza ndakachema ndaenda ndomnapindo ndakarwadza ndakazokundurwana ndobva ndatudza sekuru hanzodzi yamai wangu ndati sekuru ndonyaya dzakuru ndikutaurwa pai navabangu kuita nesembu ndikanzi kochi ndikati akuti nehondo ndoda kutanda mapeto bhombu wada kundirova kundiponda ndiite senhuzi ndikati ndanyanya kuroya musha mavo sekuru nekurwadza kwapinda muzi ndobva wauya chititi wagadzirise nyaya saka wati wagadzise nyaya wakangoramba achitutirwa maodhi airwadza aishongurudza inini wangosvika bvati mwanangu zikuru chako ndicho ndingachimutombeza chinhuchi chinobvira pasitaura nyaya yekuti zvakamira sei takaenda kuchinhu ikoko musi wa9 ndobva wasvika ikoko ndasvika ikoko bva ndasanangura nyaya yese wapedza wazofonera bheki vandakana bamukuru wakuru vachiti ndobaba saka bamukuru wakuru hauna kuti ndaira foni wazopiwa foni yamaiguru wafona pafoni yamaiguru iyo bamukuru kuita wakasati wadzoka kumachingi ndokarugara machingi ndiyo wakabva wazondaira kuti muna sekuru wangu vakati mwana wenye tamubata uno sekuru ane nyoka dzake dzaari kupa masipageti akati izvo zvani maziona kumubhodho ada kuuraya vana wangu saka wakaramba wachitsanangura nyaya huru iyo kuti muna handozi yamai wangu kungwairo vari kupanda ndo nhau yekutati ndatsanangura panyaya huru ikuiona ndatichanya makaenda kwamarumisa muzepete inonzani inonzi iyo kumangezi varume sekuru wakunyavha wafembo yai padhuze izobvo hwakakwana titaure kuti paakakufonera aiti vanore mutogono musekurani charoma pamagesi ataura zveshuwa andichamanikwarivari mumabhangi asi vakandifonera vechindirondedzera kuti kwaitika nyaya yaita saiwe ari kutaurawo ndikati sezvinei kana makange maenda kun'anga mukapiwa muzepete zvinonetsa kuti tizvibate tizvigamuchire tisina kutaura navanhu vopa namakoti chirega ndiedze kuti ndibati vanhu vopa namakoti tiuye ikoko tizogara pasi titaure nokuti kana wakaenda uri wega usina kana hama yedu kana vopa mamvura chaiwo it's very difficult. Ndakabva ndadhiraivha ndikauya kumacheki ndiri munhu aiti ndichavatora togarai pasi nevokwanyamapoti because ndovatora sehama dzangu ndindakatomboresa kwanyamapoti nekuti hazanzi yangu yakashaya nomudumbu avo anopatandava vakashaya vari vadika vadiki wazvinifomwana ndikavachengeta mpaka vakura varohwa ndikatondoonisa ndokwamamvura hama dzangu saka tiri hama navo kwamanyamapoti handina kumbofunga kuti pane chingadera atisesibweni yavo izinawa 28 years so ndokubva ndapinda mbuti ndikabva ndauya asi pandakasvika kuno kumameseji dzaingoramba tichingotumirwa mumabhasimidi avo tichingofumirana vamwe vakomana vari kwarisa vechiti tikutouya ikoko nhasi tozokanda mapetrol box kana muchitya ndiri kuuya inini ndikabvunza ndikati ari kupi kuyu mukomana zikanzi handiri vari kwanzari ndikati zvingaita apa ndobva ndafonera murume wake ndikati muzukuru zvandichaita apa ka kuti panyati kuva nepisi ndichambotora mudzimai wako aende nokuti kana vichivanzokanda mapetrol bomb tikati kusina munhu anoziva zvekuiti its dangerous chirega ndimbomutora kana zvati zvitamei tataura neukanye mapoti tozozvoka toutadai ndakabva ndamutora ndikadhiraivha ndikadzokera bek kuchimweni ndogara kuchimweni ndikaenda naye kuchimweni tingi takagara ikoko for 3 days tikutaura nemurume wake ndichiedza kutaura neukanyamapoti I think muchandakatanga kufona foni yavanyamapoti vakuru vanogara kuno patanga yairamba ndikabva ndafonera muzukuru ari kubasa kwake kushamba murume wake ndikati iwe ndipe hapana umwe here andingabata nditaure naye akabva ndipa nhamba dzamaiguru vake ndobva ndataura panhamba yamaiguru vake ndikati madam kana muchikwanisa ndibhipei ndikuda kutaura navanyamapoti ndini vacharuma sekuru I think vanondiziva
ndobva vanditumira messages. Sekuru ndatiri kuudzei nenyaya yamafonera vakataura zvakawanda. Murume wangu akamboendawo akabatwa vakanomisa muzepete akataura zvakataura zvikanzi chii chakaitika zvakawanda zvakaitika zvavaiti zvakabatwa kumurume wavo. Murume wavo akati nditaura kuti zveshuwa ndaive ndambotsvaga mishonga yekuda ndiyo yange yakonzeresa kuti pave naproblem zvikagadzirika zvazvo. I want to believe. Saka ndikati anyway ndanoda kuti nditaure nomurume wenyu mugopa murume wenyu agotaura neni kana wana mukana iwavo. Zveshuwa I think the next day or 2 days later vakabva vataura neni vakatumira ari mameseji akawanda chaizvo mameseji vechitsanangura nezvese zviri kuitika. Ndikati no vanyamakoti zvandandichifunga kuti vanhu vagarei pasi vataure nyaya iyi kana zviri zvokuti taikonewo kana kuti iko zvino sezvo muchitaura kuti munoda kutora maaction akati mungagona kuurayana. Why musingaendi kupolisi kana kuti moenda kwamama? Vanogona kutigadziridza ndivo vane chivanhu chingatidetsera panyaya iyi. Haneno toronga mazuva racho ndichadhiraivha ndigobva futi kuchimwe ndigouya. Ndataura navo papa ndikati ndofunga paitika zviri nani tamira kuti tigopanana zuva racho rakanaka. But pana mameseji avakataura akawanda okuroya iwaya zvikanzi kuna vana mbuya Nyamuchara vaida kuuraya mukadzi wangu. Izvo zvakufamba sechirema kuzozodyo and vanoroya ndo vakadzidzisa muzukuru wenyu uroyi. Saka vanhu ava vaida kuuraya mukadzi wangu. Saka handingambovarambiri iniwo ndainamata zveshuwa sekuru ndakatikumbira kuti kwangu ndiri munamata nokuti ndandati batika mukabhilivha nenyaya dzemuzepeteka ini I don't trust that. Ndakambotrema nezvazvo ndiri kupolisi tikanzi toda kuti mumbotesta muzepete iyi muone kuti inoshanda sei. Tikadzidziswa kuti hazvishandi zvinhu izvi matsotsi anogona kuzvitora agozvishandisa kuvanhu. Vanhu vakadhakwa they can say anything because taitonzi right toda kuti mutarise apa uri kuona chichinja utarise uku. You find kuti munange nchikotaura the same thing. Chero akatarisa kusina mucheka wacho waiswa uya anongotaura the same thing. Indikati izvozvo zvinhu hazvigoni kushanda zvinogona kunyepa. Vanhu ivavo vanogona kuva matsotsi vezinge kuchitai mari. Hatirambi zviri kuti chivanhu chiripo n'anga dzinoshanda zvinoita sei. Asi ava vanhu vanokupai muzepeta ava mochibata zvinhu zvamati maona ipapo mopomhana uwezi nokuti tabata zvinhu izvo zvinonetsa kunzwisisa. Ndobva ndataura futi nomurume wacho ndikati imimi makamwa muzepete nomwana wako makaonei? Chii chamakaona? Vakati sekuru hapana chatakaona. Umwe nomwe aingoshevedza zvavanoshevedza. N'anga yacho ichiti danai mazita. Saka munhu aingoshevedza zita raanofa. Something like that. So ndikati kuti tive norugare either endai kwamama. Ndobva ndataura nehazanzi yake because they are 5 girls and 1 boy ari kuSouth Africa. Muzukuru pane nyaya panapa yakati tingaita sei? Imi ndimi munonyatsokuzivisana makakura mese patandi. Taura nanatsano vako tione kuti how best can we arrange it. Tange tiri vanhu vaiti kuda tichazoitaura muna December. Asi takazobva kuti kuri kuitwa zvakasiyana-siyana vari kuti hatingomiriri izvozvo hatisikuda kuita izvozvo. Ndikati muzukuru kuti pave norugare ida unosvitsa nyaya yekunanama vagotitongesa vagotigadzisa tivane kubatana savanhu vamwe chete. Murume wacho aripo tichakuda timbonzwe Peter hanzi unoti muroyi ane huroyi uye akabatwa nehuroyi. Saka munomudare mamamu ndeme kutaura chokwadi kwete kumbohwanda nekuti kana ari muroyi ukati haasi muroyi totendai unondopera. Saka zvinoda kuti utaure mazira ako chokwadi chako kuita kuti dare riri kubatsirei. Pamusoro wemambo nhau iyi iri kutaurwa mucha ndiri kupuhwa ini handina kuziva kuti mhaka iyi ndakaipara musi upi
asi nekutsanangura kwawaita kuti ndakaipara aita kuti nditsanangura, asi mhosva ina ndina pandakaipara ndichipomera Sthembile road, asi ndaida kuti nditsanangurirewo dare kwaatangira kwemakuwa ndingokutsanangure ndisina mhosva iya ndina kuipara, ndakangoshamiswa ndosika zviri kunzi mune maaudio uri kuti wane evidence. Saka ndati kuti tange tione kuti chokwadi chako chiri papi, nekuti wane tichaabudisa kana uchinyepa ipo paine umbo then tinoda kuona kuti hausiri munhu anotaura chokwadi. Ndinotenda chaizvo maaudio akanga abuda, nekuti ndaida kuti nditsanangure iwo matangiro akaita nyaya sematauriro avakaita. Tina mukoma wedu ataurwa zveguwa wakashayika anasika kananzi 2004. Mukoma wakachemerwa pamusha pangu, wakasarudzwa kuti aiwa ndoda kundochemerwa kumba kwaPeter. Mukoma Richard wasena makoti. Mukoma Richard washayika. Inini naSthembile nemunin'ina wangu tinogara muraini mumwe chete padhuze nepadhuze. Taiwa tiri kutaundi Chitungwiza taigara nani nakuda murume waSthembile. Nani watataura kuti iwewe une mazita matatu wataura kuti iwewe. Inini nakuda naSthembile tinogara muvhireji rimwe chete. Sthembile chii chako? Sthembile muramu wangu, mudzimai womunin'ina wangu. Saka alright, taura right. Zvachidaro munin'ina wangu kuda ine ndichigara naye muraini mumwe chete kuchitaundi kuchitungisa muvhireji, chigara tese muvhireji. Haana kumbonditaurirawo anga panga pakwira makore anga kwane mashanu here mukoma washayika kuti tiri wake guwa riya ratiri natso kudzi tiri sesimende. Akandiona kuchitungisa haana kutaura, ndokuuya kumusha kunokunda mudzimai wangu. Akangonyora chete katsamba ndokusvikira pasi pedhoo kuda munin'ina wangu, asi kuti nhasi tiri kuvaka makuwa ini andiona kutaura, asi anambonditaura kuti mukoma tiri wakati guwari. Ini pandakauyawo ndakasvikouzwa zimwe chete, ndakazoona katsamba asi handingakwanisa kusvika kangani mukoma wakafa 2004 kanzi 2008 kana sikakanganisi pakazowakaguwa. Akatsvaga wanhu wevillage wakandowakaguwa ino, haana mukoma, haana mumwe munin'ina. Tine vanin'ina mumba medu vakomana tasara tiri 5 nehanzvadzi dzedu 2 tiripo 7. Haana wakataurira kuti ndakutowaka riye. Akasvika ndokuwaka ndokusesiment. Ini pandakazvinzwa handina kuita dhumbu nazvo, ndakangoti aiwa chimwe chikamu chapfuura. Ndobva tagara wakashayika mumwe musikana, mwana wamukoma iwo wakushayika futi. Iri guwa ratowakwa kudhara, hapana akamboita hanya nazvo kuti tiri wake. Tagara ndakambobuda ndikaenda kuSouth Africa. Ndi kuSouth Africa gore ra2001. Wakuwasha wakafirwa nemwana waRichard watikutora akashayika nevanin'ina wake wemufi. Wakati wana baba ndisipo vachitaura kuda nevamwe vakoma vakanga varipo. Tatenga dombo Tombstone, tiri kuda kuti tinoisa Tombstone paguwa rababa wedu nerasisi wedu kuti tiri natsurudzi. Kuda akaenda kumba kwewana waye akandotakura zvinhu zvaida kuiswa ipapo, matiles zvese, masemende zvese ndokuisa mumba make. Ini ndichidzokawo kuSouth Africa 2022. Kuda haana pakambonditaurirawo urongwa uhwu kuti ndo zvakataura wana, asi urongwa uhwu hauna kubudirira. Tikomakatadza wana wakazondifonera kuti urongwa uhwu tine nguva tichiti musipo, tiri kuti tikati hauite urangwa chingotsikwa sei, kuti chii chiri kuedza chii. Handiti bhora tombowakwa here, kungogara pasi tombopageti. Handiti munguva shandimuri muchasikodza zvese zvichanga zvichishandiswa kwacho wakati wo. Gore rapfuura iri kutanga kwaOctober, wana waya wakabva wasvika pamusha pangu, waine munin'ina wangu last born mumba medu Nupi. Taida kutaurawo nhau dzemusha. Wauya wana wakati, wana baba tauya tine nhau yekuti tine 2 years tine Tombstone mumba, takuti pange tine guwa mumba. Chii chiri kunetsa kuti tiwakire baba wedu guwa? Kana zvichinetsa takungoitira zvinhu zvedu kusango, nekuti pamwe muri kuramba nedzimba dzedu sinzi baba wedu wakafa wasina mumusha.
tikati hauna iva wakoma toita sei wana wanga tiri pasango hati wapepe kuita ndobva taronga tikati kumba kwaSthembile nakuda sinzi kuri kwakachemerwa munhu musikana akanga apedzera sinzi kuri kwakune zvinhu zvakanga zvatengwa ndoko toitina tabva tawirirana tapa date rekuti musi wa 14 October Saturday ndobva tichawaka boy kuda bvuma so ndosati rapera takanzwa mwana uya akanga auya achiti wake bhuwa akati kaka zviri papi pamini waya wati kumba kwangu hazvichakwanisi kuti muungane kumba kwangu muitire kumba kwangu kumba kwangu ndikati sei zvikanzi vari kuti pane kwawakafamba uku wakandonzi musawake makuwa aya gore rinezvi apera ndaona makaawaka panofiwa asi kufa kwangu kuchaitika ndichafa nekuisirwa poison wanoisira poison ndiani zvikanzi mukoma wedu mukuru anonzi Reason ari ndiye vandanzi nemapostori ndiye achakuisira poison kana ari kuisirwa poison hatingata zikuora iye anoregera kudya chikafu cheipapo zvikanzi aiwa tsvakaini kwekunokokuita taurai naPeter kuti wainini muitire kumba kwake ini ndanzi ndikaita izvozvo panofiwa nemapostori vanoti zvinotoita sei aiwa chiwe muitire pamba pangu shuwa ungano yakaitwa pamba pangu wabva waona kuda haana kusvika ipapo Sthembile haana kumbosvika ipapo ini ndokubvunzawo ndikati nhai kuda nhasi guwa iri pakutanga guwa iri wakari waka uri wega aiti ngatinge tafamba wakari waka uri wega hauna mukoma hauna wakaudza wakambofamba kupi iri rewanhu wese sei nhasi wakudziri kutsika-tsika zvikanzi ini handisviki ipapo zveshuwa takawaka guwa iri kuda haana kusvika ipapo zvine zvakatipa chifumbiro yekuti kuda akanga ari mumba akaswera akazvivharira mumba patakawaka makuwa hazina kuitika hai Saturday yasvika wana wauya nawakwasha handi tinotora zvinhu kumba kwakuda naSthembile kuti tiende kumakuwa kuyaka tindowaka guwa iri taenda tinotora zvinhu zvasvika ndaona mai wangu watondimuresa zvakanaka makadiba mukuru asi ndiri kugeza wapedza kugeza takwira mumotokari imwe chete kuenda kumarinda kuya nezvinhu zvedu hapana kana atuka munhu tiri kutowirirana namaini tototaura zvakanaka maini wachitonditi aiwa wakwasha wahayire imotokari ini ndine rori ndandida kutoti mwana wangu ndimudire dhiziri aende notora zvinhu izvi zvinhu zvaida kushandiswa paguwa kuti aiwa handizivi zvaita sei ndakuona wakwasha wasvika na2 yeye musiku ndo kusvika paya paguwa riya ndokuti ngatichiri pazei taripaza zvakanaka mainini wangu aripo madzimai ese anga ari kumba mainini wakangouya madzimai akasara kuti akaenda kutiri wanomitega ndo wakaguwa mainini wakatora badza ndokuti ndida kusagurira murume wangu musati mawaka ndida kusagurira mwana uyu tisati awaka varume wakangu varipo kati aiwa mai unaika maamudzimai mega mega panapa madii kuenda kune mamwe madzimai sinzi munosagurira tinzitira kuti tida kuripasa shuwa mainini wangu wakabva wangu enda pasina kutukana mainini wangu wakabva wangu bvawo zveshuwa akanzwisa ndobva wangu enda kumba kwangu kune mamwe madzimai ndokupasa guwa redu riya ndokuriwaka taisa matombo edu taisa materesi ndokupedza zuva rodoka tapedza zuva rodoka madzimai auyawo aona tadzokera kumba tarara semhuri mukoma wangu wakuru wari munhu Reason ndokubvunza kuti asi nhai wanin'ina anogara kwatandi isi togara kumacheka nhai wanin'ina handina kubvunza hangu pakafa musikana uyawo iri guwa iri nhasi rekuti munhu wese ari kuriziwa ndo riri kunzi ndinoda kutanga rambofambwa ko pakambowakwa iri komuini wedu sei yanga asipo kuda zvinofamba sei kuiri akambofamba nani handikupanzisa patichadzoka mangwana kundomaira paguwa redu kuti pakamira sei ndichawana kubvunza kuti nai varume inhasi mandidaidzira guwa iri ko pamakamboriwaka pakutanga sei ndinoda kundizivisa zvechokwadi tasvika kumakuwa takaona paguwa redu pakanaka mukoma wangu ndokubvunza nai vaningina basa raitwa zvakanaka ko guwa iri pamakawaka makambofamba nani nekuti ini munogara kuno musina kundikudza asi ndindababa mukuru ndini mukoma mukuru sei sina kundiudza achibvunza inini ndikati mukoma inini guwa iri kaini rakawakwa ndafunga 15-20 years ago handisaziva kuti asi inini ndakandisipo ndakatigara kuchitongoza handina kuudzwawo ndakazongouya ndikaona guwa rawo asi handina kuita problem nazo ndakangoti chikamwe chimwe chapfuura chikanzi panochakaiti mainini wakabvunza mukoma anotedzera anonzi mateni ndiwo mukuru kuno guwa iri makariwaka sei ndisina kumbondiudzawo kuti takuwaka guwa iri mateni akati aiyo inini handizi ende kuda ndiye akauya nevanhu vakawaka
ngatibvunzei Sthembile mudzimai wacho kuti angasipo. Sthembile, nhai chii chakaitika pakwako kwegwari makauka gwari sei ndisipo pakatangira nyaya. Sthembile akati handizivi mutomirira munyikira wenyu ina ndikwanisi kukupindura manzi tobva tabva topalinda riya tatokwira motikari ndiye akatoti parwere rekutakura tifambise tichiwirirana pasina kana dambudziko nokuti musoro chakangataura pamba pangu. Sthembile tasvika mupamba pangu kumashu ndisiripo ndofunga gore ringaiti 2020 ndisiripo ini hama dzakambofamba kugadzirisa musha nokuti musha wedu pese patinofamba tinonzi mumusha menyu mune munhu akabata zvaakabata zveshuwa takaita dambudziko remwana wamukoma wangu awa ndiri kutokaurira gowa vanonzi akusiria ari muno akapenga for 12 years apenga 12 years pataifamba pese zvaingonzi aiwo pane munhu ane zvinhu pane munhu ari kushandisa mwana uyu ndokubva taenda kune mumwe madzibaba kuSt Mary's anonzi madzibaba Ola ini ndisiripo wakaenda ndisiripo kwamadzibaba Ola ndobva asvika ndongedza mukoma wangu wakuru wari munhu anonzi rizeni wacho wakati baba ndaona inini mune mumwe mushonga wamakambobata welaki asi mushonga uyoyo ndo wakupanduka saka mwana ari kudi ari kupenga mukoma wangu hawana ndakatita zvokuudzwa mukoma wangu wari kunzi havana kupikisa wakati zveshuwa ndakambopiwa mushonga welaki asi ndakaona laki racho pasina kusvika ndakazourasa mutoireti kana zvizvo zvazo zviri kunetsa kumwana uyu aiwa ndikumbirawo ndimuregerere chikanzi mubatei musoro wamubata musoro mwana uya kubva pakongobata musoro iyoyo zvakabva zvapera ndofunga izvi zvakutokwanisa 5 years asati apenga futi atombopenga zvokugara musiri ari muno musikana iye tinaye pano right madzibaba aya apedza zvikanzi aiwa imi mwana wanyamunhu zvamukoma wanyai reason shuwa muregererei ataura chokwadi ine mushonga wake zveshe wakaurasa mwana uyu achazofa akapenga futi asi pakati penyu imimi wakomana imimi nemadzimai enyu pane munhu ane gona ane zvinhu zvaakabata saka zvinhu izvi ndinokumbira kuti mese muuye pano iwe pita nemukadzi wako iwe nemukadzi wako iwe nemukadzi wako saka dana harina kuitwa raimirira inini kuti ndiuyewo kubva kuSouth Africa ndobva ndauya 2022 gore rapera muna January senguva yakafanana naiyoyi ndaisa kuziwayo kudaka mukuwirirana pasina kutukana kudaka touya pamba pangu nemotikari yake ati ngoma handii tinogadzisa zvinhu zvipo zviya ndokusvika pamadzibaba Ola aya madzibaba Ola akati right nguva yangu yapera handisakwanisi kukushandirai ndaida kuti ndikubvisirei ndikunongedzerei munhu ane gona raari kushandisa vanhu zvinhu ndorasara hamuna kuchena pakati penyu ipapo nguva yangu yapera mozodzoka next week ratanzi musasiye madzimai enyu wana waya kusanganisa neuya aipenga takapa chichemo tikati kuti tiuye mai nababa mari dzemabhazi ndo dzinotinetsa hatina mari dzemabhazi kanzi kana dziri mari dzanamai nemwana uya kupenga newanina wayo hadzinetsi imi munobva kumacheki mari $5 vandapiwa $5 kuda bvapuwa $5 kuti Sthembile auye imi ndiwe nemudzimai wake bozi zvainzi panodiwa mukadzi bozi madzimai anga kuti hatina mari dzemabhazi mukoma wangu reason anogara kwarisapo ati bhazi $10 maikurutira kuwada pano wese tapuhwa anogara mudhuze wako wamadhora shuwa zuva rera takataurirwa namadzibaba takaipuwa newana waya wana waipenga panomwe aipenga ndovakati zvamuri kuti madzimai enyu hamboni kuuya nawo pano bozi wana ava vari kutotipomerawo mhosva kuti sinzi baba wedu namai wedu wakafa saka kupenga kumuri kutishandisa saka paunonga zvinhu wakaona tisingasimudzi musoro vanoti sisu tisiri washandisa saka vaisa presa kuti vatipe mari zvinhu unonga ufambi shuwa zuva rakwana reSaturday kuda akauya akanditora futi pamba pangu nemotikari tikaenda zvakanaka towitirana zvakanaka mukusekedzana semukomani nemadzimai enyu madzimai angu anga agara ari kokutauri kuharare kudara saka ndainosangana ikoko naSthembile tasvika namukoma wamwe aripo tasvika semhuri tasvika madzibaba aya haakuda mhuri kwangaitawo nebasa ura akazoya zuva raakudoka zikanzi vana vanyamapoti dare renyu hombe kuti ndichakupedzerai dare renyu nhasi ndaida kuti ndikubatirei munhu ane zvinhu zvenyu ane zvinhu zviri kukushungurudza shuwa wana vamarombe tese tana marombe mapasi kubuda kuSouth Africa hapana tese hatina marombe pamusana pegonai aiwa ndaakuchipa mukana handisi kunongedza kuti ndiani mumwe nemumwe wenyu pamuri ndaikumbira sondo rinoya sondo muuye pano asi sondo isati yasvika kune munhu ari kuziwa hake akambobata unga wamushonga wokuchengetedza danga rake ngaauye nawo pano ega musandaubata asi kana usina kuuya nawo ndisesa ndiwamuri kuuya ndikazokubata
ndichagadzira zita kuzomira zvakanaka. Tasumuka tichingosumuka vanhu vese vachibuda. Ini ndakaita sendinosumuka kuenda kundokumbira chimbuzi muyadhi imomo mujurawo. Pandiri kundodzoka ka Sthembile vamwe vese wabuda. Sthembile akasara akapfugama. Vanhu vese wabuda mujurawo. Pana madzibaba aya. Pandakanopfuura ndakanzwa Sthembile nenzeve dzangu idzi achitaurira madzibaba aya kuti Matindo uya rini, aitaura chizevezeve. Matindo dzoka pano rini. Ati ndodzoka rini, madzibaba aya akamupindira kuti unouya nechina. China isi tichiti kuswera mangwana saka ndobva tafanira kuti tichienda sese semhuri. Right, nechina chiya. Ini ndazvinzwa handina hama, ndakangotaurawo dzimwe hama kuti ndozvandanzwa zviri kutaurwa. Vanhu patinoda kunogadzirirwa zvinhu zvinoita kuti munhu adzoke nerweseri. Sthembile zveshe nechina chiya akaenda. Mwana uya uyu wandaita aipenga uya akaramba achizira madzibaba aya unoramba uchiuya ndichiramba ndichikueresa kuti zvako zviite sechipere. Akandowawo akandosanga akandoona Sthembile ariko. Sthembile akati ndakandauya kuno kunhamo kwanga kwaita nhamo kuno saka zvokuti ndipfuure uchiona madzibaba. Zvakatipa isusu kweseni make semhuri kuti panhu patiri kuti tiri kuenda mangwana kuita mumwe munhu anodzoka asi hapana kuti kwena hapana kuita sei takangonyarara. Kubva ipapo pakabva Sthembile Saturday yatasvika madzibaba akatanga kutomuka tomuka. Ai handi ndanongo basa. Yaisondouya. Sondouya toenda. Ai handi. Zvakatipa mufungo kuti panogona kunge paine zvimwe zvakaitika. Dare iri pese patinoribata tinofamba tichiribata kuti zveshuwa pane munhu ari kushandisa wana amarombe. Wana hapana wazukuru. Pamba pamukoma wangu wandiri kuti region. Ndofunga pane wazukuru 8 wana wese wakadzoka kuvarume wazukuru chete. Hapana acharorwa. Charimwe hapana chiri kubuda. Hapana chiri kuita sei. Ndo zvakatipa presa kuti tirambe tichitsvaka. Nekwaona iya yakabva yangofa yakadaro hapana akazoisimudzira musoro. Right, pazuva pamakuwa tapedza kundoona makuwa tadzoka mukati memba. Mwana wake Sthembile mukomana mukuru wake ndiye akatotanga nenyaya. Akati tichaida kuita zvemakuwa kai tirege kuwanza zvimutaura. Akati nai wana baba zvamaungana kudai ungano yenyu inonetsa ngozi mwana ugara kumwe anogara uko. Zvamasanganiswa nenhau yemakuwa iyi madii mabva mangogara makurukura nyaya iya yagara iri kanyama kari pazino kaya. Katinozwa kuti tiite marombe wana waite marombe yemusingapedzi. Yomakadzi nyaya iyi yakuda kuti ingopedziswa. Madii mabva maitaura kuti muipedzise nekuti ona baba imi makafa tichazoitangira papi isu wana. Zvakatipawo zveshuwa mufungo zveshuwa wana unozotangira papi. Todiwa rume takutaurana namukoma paya nanatete semhuri Sthembile aripo hapana ari kutukana nekunhu. Zveshuwa toita sei komadzikwa kwaura uye hakuna chichabuda. Mukoma wangu reason anogara parisaka akati aiyo ndine mumwe munhu taisaziva zita rake. Wandakanzwa wanzi ari parisaka kune zvakaitika ukweni. Kune munhu akanga afa zina tsarukana ndokubva wandoita zvekuona hanzi anoita zvegirasi asi munhu handinozive asi ndandifonere vanhu vakabatsirwa ikoko vatipe nhamba vamwe vakatipewo nhamba tikakwanisa kuenda ikoko. Shuwa dzakatiradza kuti mukoma waisaziva kwataira mene. Mukoma wakafonera nhamba dziya ndokudzipuhwa. Wadzipuhwa watibva wafonera sekuru waya. Sekuru wakati ndiri kunokwarusape kumagama munofamba so. Tikati apa takati sina mari kana sendi. Toita sei? Kunodiwa mari zvikati kunodiwa $10 yekuti muratidzwe muwingi wenyu. Izvo zvakanaka. Zvasiyana nechiprofita kundozvionera. Right? Toita sei? Tese tinana Sthembile tiri kuwirirana hapana murume wacho anga asiri. Zvatakafungira kuti paita ari kubasa anga akaramba anga asiri. Ndobva tati no hatitei mudembe. Tibatanidze mari iyi zvati kunzi $10 nemari dzemabhazi. Mukoma waiswa $5. Taisa $5 saka tikuikanda bhazi. Mari iya yaungana yamboita 15. Toita sei? Sthembile ega nemuromo wake ndiye akati mukuwirira ini handina mari Sthembile yekuti ndiedze ropa. Zvatine rori kumba ndakukupai rori takukupai rori ne5 yaidhiziri nemari yamabatanidzai motopera dhiziri tiende tinogadzisa zvipi zvemushaka zviri kuti aiwa maita basa mainini maita basa murambo tatombera. Shuwa takaswera musi wacho iwoyo tichiti tinozoenda mangwana. Murume wacho anga aiti ndiri kubasa. Ndokubva tarara
seni kwachongwazigatize kuma-5 o'clock seni munin'ina wangu kuda murume wake akabva afonera pafoni yemudzimai wangu achimuti mai guru ndakanzwa kuti makaronga kuti tiende kwamakaenda asi airatidza kuti akagumbuka. Makanzwa kuti makati imimi pane kwamuda kuti tiende saka ndauya nhasi usiku ndiri kunogumba kana muri kundida kuti tiende handitidi tiende tikati aiwa zvakanaka svika tidi tiende shuwa munin'ina wangu akasvika asi akasvika akatsama chakanga chamutsamwisa inyaya yekuti mabvunzirei kuti ndakawaka sei guwa ndinowaka sei guwa ndega ndiri bhirija here ini ndikati aiyo nyaya haisi kuti wakawaka wega guwa kana chiti wakawaka wega wakawaka usina mumwe wechinyarudzo wakaudza tinoti wakawaka wega. Mukoma wangu mwana mutedzera anonzi Mateni asara ndokuti iwe Mateni wakundirambira nhasi kuti ndakawaka ndega handiwo wakatobata tirorongosi peni. Mateni akati aiwa ini ndakandisipa tikati kweini zvikanza imi zvesu handina kukuudzai asi ndakauya ndikasatsamba pasipini meto Mateni akatambisisi because nhasi maakundirambira panapa asi takaita zvinhu zvitiri tese ini ndatozvikanganwa zvinhu zvakaitwa 20 years ago kati aiwa yaisi nyaya takatoitaura ikapera. Nyaya iripo ndeyekuti nhau yedu yatakasiya iya kwamadzibaba vaora tazobatanidza kuti tiende zvikanzi aiyo ngatiendei kuda patatuma mwana wake kumba kwake kundotora rori vachibuda mumba mangu nangatete tese tiripo semhuri kakwera magamba ndokuenda kumagamba tatiri kwatizi takauya ndokanapera tichibvunza vana izivo tambodaireketwa pano tazofuna taamuno mawasape tikanzi aiwa dzikai makadai mosvika panonzi pamaepo tasvika pamaepo tikanzi makasvika panonzi papolisimbi mumire ipapo hapana ari kupaziva tikanzi miyai ndikutumirei mwana angu yazokutorai shuwa tese semhuri sekuru wakatuma mwana kuzoti kashi ndokusvika pamusha tasvika pamusha takasvika sekuru wasipo vachinzi wambobuda havasi vari mudhuze pane pangu paine mudzimai wacho tikanzi tikugashirei mawingei tikati mukoma wangu wakuru ndo waitosumira tauya takatanzwawo kuti panapa panobatsirwa tine dambudziko redu rine makore dambudziko rinoti kana tikaribata patinoti taakuenda kuti tinorigadzirisa panotowanepo poto rakafanana neirori kuti tisabuda panowane kutukana uyo achiti wandidai uyo achindidai zvotora kuti makore pese patinongoti tinoronga saka tauya takanzwa kunzi takanzwa kuti munobatsirawo zvegirazi kuti tinoona tega muwengi tikanzi amirai ndifonere sekuru waya sekuru ndomufonera tikanzi wabvunza kuti wawingei ndotataura tikanzi right yachokwadi ndinobatsira sekudaro munoona pagirasi munhu wenyu zvakanaka semhurika tese tiri kuwirirana hapana kutukana hapana kuita sei chikafu taitosiya chimwechi right sekuru vanzi aiwa sanowaitira izvamunowaitira ndiri kuuya tikanzi matare angu pawanhu 3 munobhadhara $10 imi mauya mangai muri wangani takataenda tiri 8 zvikanzi pahu8 hwenyu dhraivha auya achidhraivha haafani kumwa zvinhu zvatichakumisai zvinoti dhakei dhraivha haafani kumwa kuti akazokudhakei azokudhraivhai pamushongonono wazopera mumusoro make shuwa mwana wavo akanga atidhraivha tikati takatenderana kuti asama mari yedu yatomboshota takatatoti aiwa ngakungopinda hako watatu vationere tikanzi aiwa nasekuru timonditsvagera $20 aida $30 mari yedu yabva ita $14 toita sei dare rakatopotsa ratotadza kuitwa pamusana $14 tatisina mari Sthembile shuwa akasumuka ndokutora pesi yake ndokubvisa mari yaadaidza kuti anga akatoisungirirawo pakadii pakasungirwa achitiedzera $6 iye tikafara zvekufara zve mainini maita basa urongwa uchatotadza kuita tiri kuita tikanziona kuti mari yaiswa ndapuwa ndiro mari bva yaiswa mundiro sekuru wasati wauya chingongwa sekuru wabva wasvika tikanzi right matimuda kuona muwengi wenyu nhasi munodii munomwana ndozvatinogona izvo zvakanaka sekuru tikanzi makadai mumwe nemumwe kutanga kumukuru ndiro iyi anotora mari yenyu yamuda kubhadhara oisa mundiro kuratidza kuti muri mauya muri chinhu chimwe chete otaura zvamafambira mukoma wangu akatipuhwa mari iya yokuikanda mundiro tauya kuzoona munhu ashungurudza musha munhu ane zvinhu zviri kunetsa pamusha miswa yopuhwa wanoteera tese tichidaro kusanganisa naSthembile achitodaro nakuda achitodaro mukuwirirana zvakadii zvakanaka ndokusorokura chigubhu chavo chaive nezvimwe zvindao zvakaita sei okusheka ndokuti dirira mbichana
asi kwaiwa kwakaita kwidibira zvakaita kudai. Zikanzi imwaitama zikanzi aiwa mushonga wamama unoda zuva kuti ukasike kuti kushanda. Kana kwaita zuva makasika kushanda ndichakubikirai tii yekuti mushonga wayo wakasike kupisa. Shuwa takabirwa tii tawaridzirwa mabonde tese semhuri mukuyanana mukuwirirana. Tawaridzirwa mabonde pamba paseko. Ndokunzi rambai makatarisa mukuona pane poi neiri. Rambai makatarisa panosangana gomo nedenga nechirungu vanopati pahorizon. Rambai makatarisa pati ipapo. Muchaona zvamuchaona. Sekuru wangu hamina kwangu aita. Mudzimai wacho ndiye aiti instructor izvo. So takaramba takatarisa. Takatanga tanzi tarisai. Takasvika tikagara takatarisa. Ndizvo zvanzi ndichakuudzai kana zvaraiti. Sekuru vakazoti aiwa ikozvo maraiti. Chitarisai kwamama makafurati. Tatarisa uko. Tatarisa paya shuwa zvanzi panosangana pore panosangana gomo nedenga. Zvikanzi rambai makatarisa ipapo. Kusvika makuona anenge mashawa zeTV. Anoti zvishuwa maakuona here? Tikati omba taakuona mashawa taakuona. Zvikanzi sekuru rambai makatarisa panzvimbo imwe chete muchaona nyeredzi inoti mwari tese sekuru tiri kudaro. Ndokutarisa paya pane nyeredziya shuwa ini pamberi paMwari kupupura pamberi pamambo nyeredzi ndakaiona ichiti wari. Zvikanzi paona nyeredzi chiramba watarisa ipapo. Shuwa ishe wangu mambo wangu ndakaramba ndakatarisa. Zvikanzi munhu waunoona apa taiona gomba ranga riri kureka unoramba uchimudaidza ukaramba uchiti swedera padhuze ndikuone anoswedera apa. Asi kana usingaoni unoramba wakanyara. Asi kana unewo zvauri kuona unoramba uchidaidza atouya padhuze. Kana kumubvunza unotobvunza. Asi muchaona pazvinhu izvi. Mauya semhuri muchaona zvinokushungurudzai pamhuri yenyu. Iwe mumwe nemumwe ane imba yake achaonawo zvemba yake. Kana paina ane zvekubasa kwake achazvionawo kuti zvekubasa kwake kupi pachabuda zvinhu zvakawanda. Ndakatarisa ipapo. Ini ndinorima nemadhongi. Ndine madhongi angu 3. Kubva 2013 akangobereka anofa. Akabereka anofa nanhasi zvaabereki. Mbudzi dzangu dzikangopfura 5 bere rinoita fange richauya zuva rega rega. Kusvika danga racho ratozvarika. Ndakatanga ndaona madhongi angu paya kuti swe tichasa paTV yepadenga paya. Hapana akataura nemunhu. Ndakaona munhukadzi akasvika akabuda ipapo. Ndokuti kwakaita pange kune rima. Paita kunge kune rima munhukadzi uyu akati kumakuwa achabva kuwakaya akasvika akabata zambia rakada kufanana neriri asi rine makala akaita pepo akafanana naye rine pepo. Munhukadzi akapfeka heti akasvika pamakuwa aya ndobva atira magora mukomariya ndobva adai ndobva ati pamusoro ati cheu vatarisa aibva ati pamusoro pegora mukomariya atora zambia yabvasuka vatanga kuti dai vabva rakumeso neheti. Asi handina kutaura chandakaona ndakaona mandiri tirizi wamwaiwonawo. Munhu wese akanga aripo zvakandiratidza kuti aiona. Nekuti munhu wese zvakanzi kana usina kuona usati swedera padhuze ndikuone bozonongoza chauri. Munhu wese ipapo aiti swedera padhuze ndikuone. Shuwa kudaidza kwaoneta kati picha yacho yaiti uyawo. Asi fesi dzinguva isanyatsa kuoneka zvakanaka. Zvadza izvo takaona tiri panze paya. Magutsikana here wazukuru wangu ndisekurawo. Munhu wese kusanganisira Sthembile kuda tikati hongu tagutsikana tine zvataona. Hapana akataura nemunhu kana kupuma munhu. Zvatine zvataura zvikanzi aiwa hamuna kugutsikana. Chimirai ndinokuratidzai TV yemumba. Mumba murumu make makakomerwa jira chena rakakomerwa kumadziro. Zvikanzi rambai makatarisa ipapo. Shuwa takatarisa pange zvakaita pananhu papange tikuona TV. Zvataona kunze kuya ndozvatakaona. Asi hapana kana mumwe wedu wefamily akataura kuti tiri kuona zvakati. Taingoona mumwe nomwe muchinyaradzira. Tamumba tichiona. Ndakanzwa tichiona tese ndakagara Sthembile anga akagara akati Sthembile uko tete apa inini apa kuda apa takaita chiround tiri kuona hapana taura nemunhu. Sthembile aidaidzira tese tese twendera patise tikuone twendera patise takamuzva Sthembile achiti vatanga kuchema takamudai hapana akataura nemunhu. Hapasina akataura nemunhu ndokusvika taona sekuru wakati magutsikana here wanangu
tikati tagutsikana. Tati tagutsikana zvikanzi right zvamaona ndizvo asi ndinoda kuti tigadzire dambudziko renyu ripiri. Muripo wangu kana magutsikana ndigadziri kana musina kugutsikana. Kana musina kugutsikana ndinokuitirai futi zvimwe kuti munyatse kugutsikana. Tikati aiwa tese iwe wagutsikana ndikati hongu. Munhu wese wagutsikana Sthembile wagutsikana enda gutsikana. Kuda wagutsikana tese tikati tagutsikana. Wese akati handigoni kugadzira kana musina kugutsikana. Zvikanzi right kugutsikana kwamaita ndiri kuda hangu muripo wangu inini wemombe. Kana musina mombe munotipa 150. Asi 150 ndakuona imatambudzika kana mabatanidzira maita mari yana ndiye kutambudzika. Inini ka ndanzwa tsitsi. Chikonditsvagirai 150 ndokugadzirirai nyaya yenyu. Imwe yacho balance. Kana zvinhu zvenyu zvanaka muzondipedzisa mari yangu. Asi kana zvinhu zvenyu masina kuona sununguro hamundipi mari yangu. Asi ndozva kuti muchauya nemari yangu andikusungei. Sekuru aiwa tipe zvikanzi right panguva iyi tanga tamuna tasarigwa ne2 weeks dzekuti tisvike muna November matare vanachiremba vashandika November vanenge vari kusanza tasarigwa ne2 weeks kuti tivhare matare. Saka dai makasika pa2 weeks idzi ndiri kupa munhu akabata zvinhu zvake adzorere ega kwaakandozvitira sandagadzira zvinhu zvangu. Hapana akataura nemunhu akapuma munhu ndoku kana magutsikana chiendai akaenda kumakwedu kuti tapinda mumotikana Sthembile iya mukuwirirana. Ini ndanga ndakagara kumberi irori kontena nemwana wakaidrive. Sthembile namatete vanga vari kumashure kwetirera. Ndakagara nemwana. Mwana akatondibvunza tichienda. Baba, ini mapinda ina ndakuona. Maonei iya? Kati mwanangu, yai handigoni kuti ndikutaurire. Inyaya inoda kuti tagara tese semhuri sinzi taona tofanira kundogara pamwe chete kana tichibvunzana kuti naiwe waonei toona zvinhu zvakafanana naye. Handigoni kuti nditanga ndakutaurira asi ndikakutora ndaona munhukadzi wamuziva ndikati ndatakamuziva asi pese kana ungezodii kuiona zvakanaka aita sei ndikati ndamuona achikumburuka kumakuwa achidai so sikanzi handina kumbotaura kuti ndini right avo vakagara kumashure tasvika kwainaya tasvika pageti paSthembile. Tinotanga tasvika paSthembile. Tasvika paSthembile nakuda. Tinotanga tasvika kwangu. Namatete tese temuri. Mukoma wakatisapo wakasita pamatanga wakatoenda kwatati. Tasvika semhuri hapana akataura. Taitira kuti tindochisangana kapatatangira tichibvunzana. Kuti nai waonei tofananidza zvinhu zvedu. Zvakanaka. Tisvika pageti paSthembile. Mwana akabvamisa motokari. Sthembile nakuda ndokuburuka mumotokari pageti pavo. Vachibva vatanga kuenda vati bye bye baba bye bye vana tete tauenda. Isi tine tarisa rekuti tichangoungana kana tichinzotaonei asi hatina kumbovabvunza. Right. Avo vachienda zvikanzi aiwa mwanangu chiperekedzwa nababa mukuru nana tete kumba kwamukuru kunani nemota yavo. Ndokutoperekedza ndosvika pamba ndokuburuka. Bye bye bye. Ndokusara zedu kazi nana tete ava vaenda kumba kwavo. Tasara nana tete tochibvunza. Natete namukoma waMwari. Maonei akangoona mudzimai akadai. Aiwa natete. Zvinhu zvingatingire zvitese zvigadzirwa. Zvitese zvipero. Shuwa vanatete wakafuma wachienda kwawakaenda ndokugara. 2 weeks dzataurwa November akwana matare atovharwa. Saka chiremba uyo haana kubvunzai kuti iwe waona chi akabvunza. Akachiti madzimai ese kudai. Musare mimi wanhurume. Atisarai vanhu akatanga kuna mukoma mukuru. Mukoma mukuru akati pane vanhu vari muno une wawaona here. Akati ini handina wanaona. Akati pona akambotya kutaura. Akambotsika mukaro akati zvinhu sekuru zvinodira handitaura. Zvikanzi aiwa tauraga ndokuti ndikubatsirei. Zvikanzi munin'ina uri kutaura ini Peter handina kumuona. Asi munin'ina wangu kuda ndakumuona achita sei ari kufamba. Asi handakaona chakaipa chaaita. Asi muramu wangu Sthembile ndakomuona kuti achidi achifamba handina kuziva achitaura kuda wacho ari kuti warumeteka. Anzwa iwe Peter waoni mukoma wangu anotira. Waonei mukoma wangu akati ini ndaona munhu asi handakazoona picture yake kuti yakaita ndiani. Nzwa yasvika pandiri. Iwe Peter waonei ndikati sekuru handikwanisi kuti nditaure asi munhu wandaona handikoni kutaura asi ndaona munhukadzi achidai vanhu vangoseka vaenda kuna kuda ndianga ari mudiki imomo
kuda waonei, kuda akati handikwanisi kuti nditaure zvinhu zvandaona, asi zvandokwanisa kutaura ndezvekubasa kwangu. Ndatoonawo nekubasa kwangu vari kundiitira zvakaipa ndaona paTV. Ndomaperi akati vanhu aiwa imi wazikuchenda mutsvaga mari yemutese muende. Inini panguva yacho iyoyo kana nefoni ndakandisina ndandakabirwa foni. Kundokutopawo foni ndatozoita January ndakandisina kana foni. Right. Wane mafoni eWhatsApp maigokura sei chiremba ifana kunge akabva angobudisa kamunyorwa mari munzwa rinenge rimwe chete. Chiremba haana kutaura akati mozodzoka musi kana matadza kudzoka 2 weeks mozodzoka musi wa 3 December. Musi wa 3 December inini handina foni, wane mafoni ndo waironga. Ndokubatanidza 150 iya mudememudeme vari kuSouth Africa vachirona mudememudeme kusvika mari iya yakwana. Kusanganisirana kudawo akatobatanidzawo mari yake nezva$10. Ini ndavatisina mari yakatobatanidza nemwana wangu ari South Africa akapisawo $20 yake neyangu. Semhuri tiri kuitana. Patakadzoka tabva kugadzirwa kwekutanga. Hapana kana akambotukana kana naSthembile. Taitosangana kumusangano. Makadii baba mukuru? Baba mukuru kwaita nhamo yakati zvakanaka. Pandazoona paita kuti naSthembile haticha kuti akandiona ka uita fana kanonzvenga. Gwendo kwepiri musi wa 3. Musi wa 3 uya ini handichandaizoona kangouzwa ayo mari yazikwana. Ndokusumuka nemabhazi kuya tese kuda naSthembile nemhuri yese nanasekuru kwamai wedu kwaperi kwamai wedu wakauya kuzopupura zvinhu. Ndokusvika kuna sekuru tikati sekuru tauya kuti tikazipese dare redu. Sekuru akati amuripo wangu ndokuwapa. Sekuru ndokubvunza kuti right ndinoda kubvunza futi kepiri makagutsikana here nezvamakaona? Tikati takagutsikana vamwe vachitei tese takatagutsikana asi tinewo wanyuwana wakanga wasina kuona. Wanyuwana wakati aiwa isi tisi takatisipo takaita zvekutaura taida kuti zvionerewo tega nemaziso edu. Inini ndiri mumwe munhu akati aiwa ini ndakagutsikana nezvandakaona hangu asi ndiri kuda kuti ndidzokororwe. Mukoma ukandiona kuti ndidzokororwe ndatodzokorowa zvinhu zviya. Musi wa 3 kuda akauya ega Sthembile haana kungaripa. Chiva sekuru watimisa zviya tadzokororwa taona madhungu angu aya ndakaaona. Madhungu angu aya zvikuita pange rabereka mwana uya ofa zviri kungoitika. Madhungu angu aya ari kukamwa ari kugezeswa. Sekuru wakati aiwa zvamunoita makagara apa chamunenge maona iti honai chandiri kuona ichi honai chandiri kuona ichi asi muchiitiko ichi kune mamwe vanhu wataive tinayo waita sekunge kuhaka wachitaura tiri mwachiti ndazoda imwe wachiti mukoma wenyu uya takagadzira paingotaura mumwe zvaaiona. Right. Zvapera izvo tachipinda mumba tagadzirirwa. Sekuru waya tapinda mumba zvikati ini zvandoda kuti ndikugadzirirei handisi kugadzira kuti pafe munhu. Ndiri kugadzira kuti kana paine munhu anozi zvake adzorere midzimu yenyu ndiyo yokurwirai. Saka zvandiri kuda ini ndichadawo jira chese kudariko. Ndiri kudawo asi Sthembile ndiasipo. Ndiri kudawo jira dema kuti anoita jira tsvuku kuti anoita jira rewhite kuti anoita plate yewhite banga rine mubato mutsvuku nebhaketi reblack munditengerewo nekambi kahari kadiki. Asi kutotsvaka kuda akatososawo mari yekuti tibatanidze mari iyi titenge zvinhu izvi ndokutenga zvinhu izvi. Patakazozvitenga tibatanidze mari ipi nezvinhu izvi. Right. Zvikanzi nasekuru nguva yapera sanga dzakuma-3 handichakwanisa kuti ndipedze basa renyu. Iminika dare richaitwa pamba pamukoma mukuru kwatandi handindo kune matongo enyu paigara patakakurira ari adongo ndopanzara kuti munoitira zvinhu izvi ndichanoita mega ini ndisipo. Tasekuru honai kati tinawo wasipo toita sei nekuti hatiri kuda chihwande mumwe munhu anozvamati dzombe tsvuku nezvimwe zvinhu izvi panozoita dambudziko zoita fanike takaitawo zvinhu zvatakaita. Aiwa isai audio mundirekodhi zvandinenge ndichitaura ndozvamuchanda kuti muchandoita chiendai kwatandi mundorara mangwana mushure zvamuine motokari motuma vanhu vatatu varauya kuzotora zvinhu zvenyu pasi veine ndaigadzira mondoita mega. Shuwa inini namukoma newamwe takaenda kwatandi kuda nanasekuru wakatsvaga upa wakarara kuno musaka vachimirira kuti mangwana tipedze nenguva tiri kuwirana hapana kana atuka munhu kana aita sei.
mukoma mari yebhasi yakanetsika mukoma chiendai sinzi kuda ari kugona wamwe muchinotora zvinhu tozvati zvikadzika pano mukoma wakasvika ndobva ndakanzwa pafoni ini ndisiripo paakunge pari kupopotedza kuda ari kuti unaika mukoma mangwana hazvizonetserezve vari kunzi jombe tsvuku zvinhu zvikaitika pamba penyu mukoma hazvizonzi tsuka maropa here futi chatekeresa zvimwe zvinhu zvinozonetsa izvo mukoma tatitambudzwaga pamwe tinongoti tatsvaga pamwe sei iwe musi wekutanga wakabvunzwa ukati ndako musi wacho wechipiri ndakagutsikana nezvo ndakaona sida kuona kipi unaika dare redu nenguva risingaperi tadii kuti zvinhu zviperi izvi ndobva wakatanga inindisipo ndobva wakatanga kutaudzana zvakazizvo kuda akati aiwa ini ndakuenda ndiri kudiwa kubasa zvinenge zvanzi zviri kudiwa unondiudza mukoma ndokudzoka futi kumusha ndokufonera umwe wauyini ndokuzoya sekuru ndobva watuka zvinhu zviya katipa taenda pamatongo pedu paya zvese zvataiita taitozvirekodha tikazifowadha mugroup refamily takazodaidza mumwe munini anga asipo rasibonweni anonzi nobi aripo pano akauya wakuzopupura kuti shuwa tichikuita zvinhu pasina chimwe chihwandehwande chatiri ndokunopedza dare redu patakapedza dare redu riya tatipedza sekuru wangu ati ndichatanga kuona change upenyu hwenyu uchifamba svondo panopera svondo rapera pamudu wakatanga kubvunza ko nhai zviri svondo rapera sekuru vari kuti taikatimbowangu sekuru kuwafunda sekuru zviri kufamba sei hatinasataura change sekuru ati aiwa mindai kupera kwajanuary dambudziko renyu rinoita sei richapera ndomaniraraita saka Sthembile ndiri kushaya kuti pandakamunongedza right ndiri papo ndine nhau yekushungurudza apa ngachitaura ingoro yekushungurudza handisi kuziva kuti ndakamushungurudza handangezonzitoa ndakamushungurudza nenzira ipi asika toti ndakamushungurudza akambotauriwa here murume wake kuti baba mukuru wari kushungurudza munin'ina wangu wake onditi amukoma zvauri kuita namainini aiwa aiwa toti pamwe kana tete kana baba munini kuti takagadzirira nyaya yedu iyi tega tisina kumbokwira kumagomo ekuti asi kana kuenda kuna sabhuku tinana sabhuku tine machairman kana muwakidzani we wona zviri kundiita kuda zviri kundiita pita handina kana chandakamboona zvekushungurudzwa izwi rekuti kushungurudzwa tiri mukugadzira zvinhu zvitanzi taenda patandi hatina kuziva kuti Sthembile kusawanikwa kwake apa anga auya kuzotorwa nasekuru hamuyoti namba yangu wakaiona kupi sekuru wakandifonera naye muzukuru waitaura ndobva wakanditi ndiri kuzwa kuti muri kushungurudzwa sekuru hapana tiri kumboshungurudzwa sekuru mune airtime yakakwana here ndinyatsokutsanangurira semutsanangurira wandaita sekuru wakati no ndichauya ikoko December tichigadzise pasi semhuri tinyatsoenza seriri musatemana ndo mafambiro aya akaita saka handisi kuzwa ndakamushungurudza papi chero dai akatya kutaura hama kumapurisa chaiko kungosvika chiti tinoda kukanzerwa pamukuru wangu apa tiyananisana inyaya inoti inotenesa tinambotukana handisi ndakamushungurudza papi handina kana pandakamupumha unoyi akandiona pamwe dzimwe mona unodzipana mukusaziva asi iwewe wawakaona ndichipindura ipapo chatainzi kugutsikana kuti waona here nokuti kuno vamwe waiti hatina kuona ini ndaiti ndaona ndagutsikana wogoona wogozogutsikana sei ukangoona chimufananidzo handikuti uzogutsikana unofawaza kuti ndinhindu mambo wangu ndipindurwo ipapo futi chandinoti ndakagutsikana chimwe ndiri kuSouth Africa gore ra2021 wadzimai wangu wakandifonera vachinditi baba kuseri kumakura kwatinofudzira mombe kwanongwa bhodhoro tsvuku ibhodhoro tatika kugutsikana wakaona mudzimai wechiviri wakaona munhu kuti uti wagutsikana unofana kuti ubva wangoona kuti ndinhindu uyo munhu wandakaona handina kunyatsomuziva kuti Peter wataura kuti munhu esanga arimo akagutsikana azvinzwa izvozvo ati pane pauzoendera pamberi kuti panga
mwambiswa kuti uya kuno kudaidza zvinhu kuti zvive padhuze kuti waone kutsikana chako iwo hapana chakaona uyu kuchema kwaakaita vamwe achiti uya bhozi ndo zvavataura kuti uyu akachema uyu Sthembile ndakaona ndikuda kubvasana pe kuchema kwake kwaakaita vamwe wachiitawo zvavaita zvingavere zvimwe zvezvinhu zvekuti wakagutsikana nazvo handizvo pamberi pamambo ndoda kutaura pipi rangu chitomira kwaona munhu wese akutaura pane munhu kuti kana ndiri pakati ndinofanira kutaura idi rangu munhu gara uri paidi nguva dzese saka une dzimwe nguva dzounonyepa kara wazvipira kuti uda kutaura idi saka zvisho zvawataura izvi ungochitinyepele inyaya shuwa Sthembile ndakamuonawo wakati padare penyu wakamuona wakati pamakazini makureuri tagasana tika ini ndakati ndakamuona vana tete vaviri vakati vakamuona mukoma wakati wakaona ndio vanhu vakanga varipo patakazimuka ndimbotaura muchinda ari kutaura anonzi Sthembile handi ndiye amangara ino haana mwana here ane wana wanga 2 mukadzi wani wenyu mukadzi wemunin'ina wangu wemunin'ini wenyu ndikuona kubva mati Sthembile mutaura musikana ndanga timutaura zanyorwa pakupa asika munoti mainini awa ndani kufamba nakwenu makabat munoziva ere kuti mapedza nguva yekuti nezvitata aita nematare 6 atatonga muno but just because of you and uri kuziva kuti ndakaona mainini wangu hao kuti ndio watakaona paye pa-TV and iwo wakakupangidza wakabowa uchivaona kuti exactly iwo wazvionawo kuti ndini asi uri kutenderedza kuti vanhu wese aubva vachipusisa kuchiite marema usangwari zuomanyinyatamusikuona kuti vanhu vari kutamba nezvavo nyaya iripo ndeyekuti kuti hauna kupfuma ndandoda kuti nditi chekutanga uyu ndiye muroora wenyu ega iri mumusha menyu sei musina kuenda nevamwe vakawanda vacho makaenda neuyu ega 1 madzishe batai nyaya ichitaura musadzokorore mibvunzo yezvinhu zvataura ini ndiri kuona kuti baba Peter abuda pachena kuti chokwadi ndakawaona, asi ndaiona sekunge kuti vanhu ava zvenge zvakadii kuti wachiendawo kuna chiremba wedare rimwe wachinobatirwe nhau yavo dare ravo richifambira ndinotangamire mambo ruturu rutarunzwa chawaunza kuno kuti mambo watiise pachena. Zvakanaka changamire mambo kuti waendeseri kwechuru zviro zviende kwazvinoenda, chinobuda chobuda chakadaro. Semakumbirira kuti atiende kwamba mutibatsire. Amsare mambo. Ini ndida kutaura semwana komana mukuru. Ndakamirira mhuri neparizini yamapoti. Ndine mukoma wemhuri. Ndiri ndakamira sababa wemhuri. Zvechokwadi taura apa panhau dzemakuva ndopakanyanya nhau dzekuti tizofambe kuti tizosvike kwatakazoenda kwasekuru Mangwendo. Mushure inini ndaona kuti pane nguva yakareba
tichingoita zvekungonongedzana pandiri panapa ndakatonongedzwa kuti ndine vanhu 3 wari pasi vandakauraya, asi ndakangoti aiwa zvinowanikwa mumhuri, asi pane pazvichazobudira. Tapedza makuva edare ndakati zvinge zvakadii takaungana kudai taenda kwasekuru Mangwende ndinosimudza ruoko rwangu taridza kuti zvandiri kutaura nezvekwasekuru Mangwende idi zvechokwadi. Sematsanangurwa zvaitwa takaendeswa takamuiswa mushonga wekenge waripo, takanwa mushonga zvechokwadi. Sekuru Mangwende akati mushonga wamano unogona kubuditsa kumhanya kana kurutsa kune anenge akadyiswa. Zvadaro takapinda mudare reTV. Handidi kurora ndakaiga mupini, ndida kutaura zvandakaona. Patakanzi titarise, takatarisa zvechu, tatanga kuona mainini ava ndakavaona inini. Mainini ava ndakavaona. Aiwa mapedza ndiwo patani tiri kudaona tete wasara hawana kuzouya. Saka ngatiendei kuti tindoonewo kuti chiremba wedu anotibata dare iri sei, handiti? Then tochibva tazoripendera nhasi. Ngatiendei. Chiremba nawo